mufaro wangu kusangana nemi pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakampurwa kana kuti Sokostina. Muri Zimbabwe ndiri kutaura ndakamira kana ndiri panzvimbo pamusha apa sekuru Amadu uko kwatai kuzoita nyaya yemhuri yakauyawo mudare rasekuru Amadu. Amai nemwana wavo musikana vachifambira nyaya yekuti ivo vanoti mwana vavo vaviri nemurume wavo vakangofa kana kushaika zvisina tsarukano. Saka ndo nyaya yakazoita vapinda mudare iri. Tinonzwa kuti ivo sekuru vakabva vati handikwanise kuti ndikupandirei nyaya yenyu, endai munoya nedzimwe hama dzenyu kuti ndikudzei zvizive kuti chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vari kungoparara, hama dziri kungofa zvisina tsarukano. Pane pekuti unoona kuti aiwa kufa uku kufa kwenguva yaMwari, asi kumwe kwacho kufa kwane question mark. Saka nhasi muzuva ranhasi muri Zimbabwe tauya pano kuti tichipinda mudare ranhasi tinzwe, nekuti hama idzi amai nemwana vazoya nehama dzavo, tichinzwa nyaya yacho chinyatsoparurwa nasekuru Amadu kuti chii chiri kukonzeresa kufa ikoko kusina tsarukano. Regai tichipinda tinzwe nyaya yacho zvizere. Makadi sekuru. Makadi yako sekuru. Tiripo sekuru. Sekuru tauya mudare renyu nhasi sekuru. Sipo nhasi. Tinotenda sekuru. Chekutanga tingada kuziva sekuru kuti vasukuru vatinawo mudare nhasi apa ndike kutanga kupinda mudare rekanga kuti vakambouya havo mudare. Zvakanaka muzukuru. Vasukuru ava vakambouya kandi kuchipira. Vakapinda muno mudare. Vapinda kudare ndakataiwa vasukuru kuti mudare renyu gone kujeka. Ende munotora vanhu ukama hwenyu tigone kuchengetedza dare renyu zvizere kuti mugozvizvira kuti zvinofamba sei. Saka takavati cheingodzoka saiwa aona nhasi unovaita sei wadzoka zvakare. Saka ndodare pane dare ravakauya nayo kuti ndigone kuvapandira. Saka ndinoda kuti ndigone kuvapandira dare ravo vachizvinzvira sekuya kwavakaita mubi mudare rangu, asi vakatanga kuuya amai nemwana ndovakasvika. Tinotenda sekuru. Panguva inofunga takada kuziva kuti pavakatanga kuuya pacho vaiti yange iri nhau yenyu yavanga vafambira kuuya mudare renyu. Zvakanaka muzukuru. Vachiuya muno nhau yainetsa mushando wekuti vanhu ava vakauya nekufirwa nevana. Vana vakafa vaviri, kufa kwomurume nevana vaviri. Saka izvi ndizvo zvakashungudzwa kuti vada kuziva kuti zviri kufamba sei uye zviri kubva kupi. Ndopandakataiwa chiripo asi kuti ndigone kutsanangudzira semauya muri vari kudai, endai munotora vamwe mugone kuuya papi padare tigone kutsanangudzirai mafambiro aita sei edare renyu kwazviri kubva nezviri kuitika zvese. Paukama hwavo nhasi vakamira sei? Paukama hwavo pana amai nemwana munin'ina nehanzvadzi. Alright. Ndo paukama hwavo mamiro wakaita. Amai vakauya nemwana wavo ndokudzokera zvakare ndokunotora munin'ina nehanzvadzi. Alright. Amai ndevapa? Ndini mwana. Then avatatu ndiani? Munin'ina aiwa pakanaka. Ava? Alright, aiwa pakanaka sekuru pfuurirai henyu mberi nedare renyu. Tinotenda. Zvakanaka zukuru ini sekuru havataurira kuita sei kudiwa nezvandakakutaurira kuti aiwa kugone kusvika muno mudare kuti tigone muzive zviri kuitika. Saka ndinoda kuti ndigone kuita sei kupandirai dare renyu kwamuri kubva nekwamuri kuita sei kwamuri kuenda. Ndizvo handitaure kudiwa, ndinotaura zvandinenge ndichiona ndozvandoita sei ndozvanotaura sekuru Amadu. Mushuwa kuuya muongo mukaona kunetsika kuti pakaita kufa kwemwana nekutanga, but firo yake maingoti kuita sei kungofa. Asi hakusi kungofa bedzi, pane chiitiko chiri kuita sei chiri muchamenyu muno munhu arimo akabata kwaukarova kuzvinzva. Kechi2 kune mwanasikana akafa, asi firo yake angoti aenda kubasa abata makiyota achivhura padhoo paofisi akabva adona.
Kasheka. Asi makatadza kuziva kuti zviri kubva kupi. Uyezve kundova nemwana kumana ata munhu ari kurasika njere. Asi zvinokonzeswa futi nani nemunhu wandiri kuona apa. Ariko ari kurasika njere. Oh, all right. Zvanenguva yakadii zvichiitika zvaari kurasika njere? Zvatove nenguva. Nguva yakadii? 3 years. Oh. Ko mwakashaya achivhura bhadho uyo akangodonha angakura zvakadii? Anga atokura atomusha kwake, anga akatoroorwa musha. Oh. Nikozota mumwe avati angataura futi anga akurawo zvakadii? Uyo anga akura anga ane chii? Anga asati akawanikwa kuti anga akura tichazizwa. Musati mauya kuno kwasekuru Amati makambofamba nezvenyaya yekufa kwavo vana? Kune kwatakambofambawo asi hatina kunge takazokudzwa chokwadi kuti chii chakakonzeresa. Alright, pakanaka. Tikuda kwamanya muchitaura kana sekuru musumudze mazwi enyu kuti tinatsonzokanana. Aiwa, ndiri kupanzwa sekuru. Takachida kungonzwisisawo zvimwe zvinhu kuti zvakamira sei. Takanaka sekuru. Ndiri kupanda matare ine handisi kumira ndiri kutaura zviri kuitika nokuda kwokuti murume wangu akashaya. Asi kushaya kwakaita murume wako wakambozvifambira here kutsvaga kuti chii chakaitika? Ndakambozvifambira asi handina chandakanga ndakaudzwa chakanyatsondiputsa kuti chii chakaitika. Asi ndoda kuziziva kuti zvakafamba sei. Enda ndosaka ndauya pano kuziva kuti chii chakaitika. Muri mukugara muzukuru, ndiri kuona anova ari munin'ina nemurume wavo, asi ari kurwira bonde pauri. Wakambokusvikira, wakambosanganadzana nazvo here zvanditaura? Chokwadi vakatombosvitsa shoko. Asi ndiri kuona hapana mazuva akatombosvika zvakare. Chokwadi ichocho vakatombosvitsa shoko. Iwo wakatoni? Inini ndakaramba. Ko wakagara sei muzukuru? Ko wakadimboenda kaa ndine pfuma yanayo? Ndikuona mabhizinesi. Vane mabhizinesi avanawo chokwadi. Ko uri kuenda mugara kwapfuma? Wakambotaurirawo here kana munin'ina wako ndozvakusanganisana nazvo? Handina kunge ndakamuudza. Ndinorombo nzvimbo. Ndinorombo. Munhu iye ndiye ari kusakisa. Zvese zviri kuitika kufa kwevana, kufa kwemurume wako chaiye ndiye. Uyu mwana atoona kurasika njere ndiye. Zvake zviri kufamba. Zvonogara kuti nditiarise ipapo apa ndichiona haana mazuva apinza mota dzimwe dzakapinza. Nhatu dzese marori. Chokwadi chaiye. Chokwadi sekuru wabvunze izvozvo havana kana rugare papa. First born hanzvadzi yangu izvezvi. Hapasi kugare kwakadzimba. Ndatozoona vakatochekerana ukama. Vakatobatirana jira vakachekerana ukama. Nemwana. Vakadzingwa kumba uchitungisa. Izvezvi vakunyabhira. Asi hakuna kana rugare. Asi zvese pazviri kubva apa ndiponewedzera bamwina. Asi semauya kudaro muzukuru, ini chandinoita ndechekuti ndinoti mwana agone kusvika pano. Bamwini wagone kusvika papi? Pano. Vazvirambire vega zvandiri kutaura izvi. Taiva sekuru nokuti nyepeyamba tinoda agone kusvika papi? Pano. Asi imi kuti mugone kuenda nemi kuti sina zvandaita kuti endai munovataura kuti vasvike pano hamumboakuna. Asi chandiri kuda ndoti vagone kusvika papi?
pano padare pano mugone kuchena zvino anobvuma here naisekuru baba ndiki vachi makambovati hatifambei here nezvekufamba kutoda kutobatsirwawo sekuru havabvume ndati anobvuma sekuru ungangarambiremi nandirambire nekuda kuti ndine zvangu zvandinoita asi ndinoti anosvika papi mukomana unocheka kukamana naye ndokumuda papi pano achabvuma here anobvuma zviri kuitika zvese ndikuziziva musandati zvemugone kuya papi semhuri tigone kutsanangudzirai kuti panyaya yenyu kuti iri kubva kupi iri kuenda kupi muzive zviri kuitika saka naizvozvo ndinoti vagone kusvika papi pano kana asvika pano rese rajeka sekuru ndinoda kuita mubvunzo ndakananga naamai kuti baba muninava shoko ravo iri nderekuda kugara nemi here kana kuda kuita mudzimai here kana kuti munguva havo vachingodya bota vachienda vanenge vachitivaingoda kungodya bota chete vachienda chete hazvisi zvokuda kugara nemi ndakatombovabvunza havada kungotamba neni chete hapana mari here mukanzi ndichikupewo mari zvakubvunzwa naseya mari vakati ndokupai mari ndakatombobvunza vakatoti ndokupai mari asi ndindakaramba zvavo kuti hazvigoni kupa pano kazhinji kacho panoshaya munhu zvakafanana nemurume verudzi vanowanzoita zviya zvekuti ngatitsvagei munhu unonzi kuita seanogara naka hapana here zvakamboitwa zvakadaro hapana zvakamboitwa kugaranaka hapana zvakamboitwa ivo ndo vakazomboya nerweseri vakungokanda shoko kwadiri vakauya kumushure menguva yakadii murume wenyu ashaya chanyatsosiwa here hapanga patoni anga achangobva mukushaya nguva diki ndofunga gorero ndogorero ravakabva kuroya mashoko avo hatimbotaurai anoti zvinotinetse munhu anonyenga anotaura zvakasiyana siyana makanzi muda chokolete muda drink makanzi chimbondiudzaiwa indirisahwirawo zvavo vakasvika sei kuti tinatodza zvisho munhu asvitsa shoko rerudo toza tovaadzadzaripo kana muchibvisirwa pfuma unoziva kuti ndozvinyaya dziri kutaurwa inyaya dzebonde inyaya dzekugarisana vanozvizivawo asi toda kungonzwisisawo izvozvo zvinotipa kuti vamwe vanhu vadzidze kuti ukaona munhu akuita aprochi yakadai anodza ati ane mainterest vakati chii vakangotanga nekungonditengera chikafu vachingonditengera chikafu saka indaingoti pamwe kubatsirwa kwavanga vachingondiita kusvikira vandisvitsawo shoko kuti amai guru azviite kuti tigare tese vachingotanga kunditaura miri wangu kuti makabatana makaita sei sei saka ndakangoona matauriro acho mashoko acho kuti ivo vane mudzimai wavo ivo vane mudzimai wavo pakanaka sekuru ndiri kunzwanana nemuzukuru wenyu tata tinatsonzwa zvichiva kuti akasvitswa ika kuti ada kunyepera munhu unofanira kuziva kuti aiva zviri kufamba sei sekuru vanotaura zvavanenge vachiona nekubvunzawo kuti zvamataura ndichokwadi here vachitaurira vega nokuti imataura kuti haana kuratidza kuti ari kukudai asi tadangodzwa kuti ivo ichokwadi here zviri kupindira nezvamataura here kuti tizozi sekuru amani vanonhonga tsono kutaura kwemazuva saka maita nemo sekuru tatirega tivapandire tikasavapandira mashoko kuti vazive vanenge vachingoti sekuru vaite sei havaone asi ningeda kuti vagutsikane nezvinenge zvichiitika mukurarama kwavo saka tindofanira kutaura zvese ndizvozvo asi apa chandava kuda mani ndechekuti bamunini vaya vagona kusvika pano bhozi bamunini vakabata vanohombwa vamunini vakaita sei vakabata ndo vandakuda kuti vagona kusvika papi pano vozozvichenura vega pakufa kwemukoma kwevana neuyo ari kurasika njere zvese ndati vaite sei vagone kuzvichenura
musikana chachayagera apa haamboita imba chaito nguva zhinji noti kana akarara ipapa anogona kunge achitorora nemurume but anenge achitoseenzeswa ndozvinoitika zvakatanga rini saizvozvo uri kumurumeri wacho aiwa handinaye wakadzoka anomboenda vachidzoka ndiri kuda ngobata kuti zviri kutaura sekuri ichokwadi here ndinozongotiramba ndichingoteerwawo nemubvunzo ndinatsonzwa kuti ndezvechokwadi here chii chine chiitika kana uri uchiita panenge pachiitika bondero munhu wacho unomuona chiso chake here kana kuti zvine zvifamba sei? Chiso handichioni notongoona kundoita like ndikurota ichirara nemunhu. Ko murume wako iwo unonzwa une shungu ona here? Ndo zvimwe zvacho zvatinotozonetsana izvozvo. Nochinyetsana kuti aurara neni ndendekatozviomu kunetsana. Alright. Zvakatanga uchangopinda mumba here kana kuti zvakazoti pai ndichatongopindamo. Iwo wakambozvitsvaga wega here kana ushamwari kana una nani kana kuudza tete kuti ndo zviri kuitika kwandiri kana kuti waiti unakirwawo futi nebondero saka chinokufadza chiiwo bondere munhu wasingazive kana kuti bondere murume wako? Taura chokwadi tiri pasekuru kuti tibatsirike. Ndesingazivawo because ndendichirota. Kurota kunonaka kaunogona kurota une upstairs. Alright, tiringoda kuti ngonzwa kuti sekuru zvavari kutaura ichokwadi here ndosaka ndichikubvunza mubvunzo iyoyo handisida kuedza kuda kukushora kana kuti ndenda ngoti chokwadi chataura sekuru zviwirira nezvauri kusangana nazvo muupenyu iwewe handitika nokuti kune vamwe futi vari kusangana nazvo vanongoti kungorotawo asi asingazivi kuti ari kutoseenzeswa sekutaura kwaita sekuru nemo mazvibata zviri kuitika mukati meupenyu hwemwanasikana uye tanzwa zvekare kuti akadzokera kumba kwaamai. Ndizvo zvazvo kurini handaura kudiwa asi chasara ndechekuti ndakuchida kuti vagone kusvika nani nabamunini pano kuti gone kupedza dare ravo. Ko vakaramba? Havarambi kwandira varambi hazvo nokuti munhu ari kuziva kasekuru kuti akabata saka akatoudzwa kunzi pana sekuru bata ikoko mai ndokwanisirwa ndokwandoda kuti agone kusvika pano handi ane zvaanazvo ini zvakaipa zvake ndo zvandisingaona zvandaona ndo zvandisingaona ndo zvichaita kuti agone kusvika pano ndine zvandoita kuti agone kusvika pano ndandosvika. Aiwa, tinotenda sekuru, tinotenda regai tinzwe shungu tinzwe kuna sekuru. Sekuru ndimauya nemhuri yenyu kai? Ndinauya nayo. Manzwa zvataura sekuru Amadu kai? Ndazvinzwa. Ndozi yangu akatanga kuuya panapa ini ndandisipo zvangu. Ndobva waita mataura nasekuru. Saka nhasi wati hanzvadzi handiye kumbononzwawo zvandakataurirwa kupi kwatakaendawo ndosaka mandionawo ndiri pano. Aiwa, tinotenda. Shungu yenyu nehanzvadzi yenyu neupenyu hwake nevana vake ndeyekuti wochi ari kutambura nenyaya yekunetsekana nemwana anenge achinetsa here pamba achiita sei mumwe wacho mudzukuru ameno zvataurwa kana zvaanoita ameno anonga achirotei papa saka hanzvadzi yangu yanoti ndemunonzwawo zviri uyu ndosaka ndauyawo nazvo dzangu ndichikuperekedza kuuya zozwawo zviri kuitika. Handizvi? Mao. Aiwa, tinotenda nekushinga nekuperekedza nondibvumira here kuvhunza? Nondibvumira here kuvhunza? Kunhumbi dzandikuona dzavafawa sei dzisiri kugoiwa? hatisi kutoziva kuti chii dzakangosungwa vatodze vanhu vatatu vese vadzakasana ndavhunza kunhumbi dzandikuona idzi dzisiri kugoiwa hatisi kutoziva kuti chii. vanhu 3 ani nani? Vana vangu vairi vasikana ava nedzababa nedzemurume wangu.
kurudzi kwavo vanoita sei kana munhu achinge afiwa, achinge ashaya panyaya dzezvenhumbi? Vamwe vanoti pamemorial ndopavanobva vagova, vamwe vanoti totanga tarova guva tozogova. Imi kwenyu zvinofambiswa sei kuti tizosvika pakuti hapana chaitwa? Nokuti izvezvi guva vakatorova guva dzakambosungwa pacho. Dzakambosungwa nyaradzo yakatoitwa zvese guva rikatorova makuva but hapana chamunhu vakangosunga vakangosiya zvakadaro. Pakushaya kwehama dzenyu murume wenyu neurombo nazvo nevana pamwe chete, pane kakupopotedzana kakamboitika kuti tizosvika panguva yekuti vanhu vanoramwa zvekuti hatikana nhumbi hatigoni? Vanongoti tichazogowa hembe, saka dzese dzevana tune dzamaukura dzisati dzagoyiwa dzichiri mumusha, saka zvitotinetsa kuti chii tivanongosiyiwa hembe nendawa yedu. Ndinoda se chandikuda ndakuda kuti baba vanonosvika papi kana wasvika pano tichaita kuti nhumbi dzigonoita sei nguva muchanza zvese zvinoitira asi mava muchida kunzwa kuti ndinoona maada kuongedza taida kungonzwa kuti ichokwadi here zvacho sekuru kunenge kwangokungoputa-puta. Hapana chorepa zvokuno chandakubatsira ndechikuti ndoda kuti baba vagonosvika pano kusvika kwavo pano vachataura zvese ndovaruzwa nyaya dzese idzi. Nhumbi idzo dzichanoita sei? Dzichanoita handimanzwisisi chakupai mafidzi yangu kuti munhu zvandichada kuti munoita kuti mugone kusvika nani ndopandimira dare remwezi. Aiwa, tinotenda hapana zvamungada kutaurira kuna vamwe vazukuru venyu here vatsva vari kutanga kukuonai nhasi nevakambokuonai kare? Aiwa, kutaura handingaregeka kutaura kamuzukuru. Tinotenda sekutaurai nguva yenyu sekuru. Kune vanenge vachida kubatsirwa nasekuru amado ndo vanhu kuti ngavasununguke. Uyezve ndoda kuti vazukuru vazive kuti kana tichiti dare, mukuona ndapinda apa ndiyo dare, ndiyo inonzi dare. Ndoona mumazukuru vanonetseka kuti kana vapinda mudare ndakabvisa makwati yangu edare, hongu wabvisa makwati yako edare ndiyo dare. Pane zvinenge zvichidiwa zvinenge zvida kuzoitwa, sekuru vanokuudza kuti aiwa pabasa rangu era ndikuda kudai panoda makwati akati. Vamwe ndoona vanonetseka kuti ndakabvisa mari yangu edare sekunofanira kuita zvese. Handigoni kuita nekigobhi yekutisenda nemari yedare, handizvo vazukuru. Dare ndio dare, handikupandira vazukuru vari apa, ndio dare. Nokuti vada kunzwa kuti zvirikufamba sei uye zvirikubva kupi, ndio dare. Kana ndakuchishanda basa rangu rokuti ndakuita gobhi yekusenda zvimwe zvinoda kuita kana ndakuenda pamusha pane basa rinoda kunoitwa. Tinoda kubata muroi. Tinoda bata muroi. Takutaurana kubva papi? Ndabva padare apa. Iri ndio dare. Kana kusunungura muri. Kuti dare chii? Ndio dare yandikuita apa, ndio inonzi dare. Dzidzisa iyi sekuru. Kwete mangwana mai navakudzwa kuti aiwa sekuru makazoti matakabvisa mari dare. Takutande kutaura mumakwati. Kwete. Basa rangu iri ndinoziva kuti ndoshanda sei. Ndikubva apa ndikuenda apa, ndikubva apa ndikuenda apa. Tobatsirana mune zvakanaka. Aiwa, panonzikwa kana kuchirungu zviripo kumadhokita ekuti mana makumbi ndingoshanga kuona makumbi wangu ari apa. Asiri vamagara muchiona. Vese makumbi wangu vese vachatenderera. Tinotenda. Vachigara papi pana sekuru vanofanira kutsidza basa rasekuru, mashandiro anenge vachiita kwakarwara. Izvozvo handishande nemakumbi wangu. Tinotenda. Makumbi wangu vese apana padare vese vanofanira kuita sei, vanofanira kunge varipo vachiuyawo papi vachionekwawo. Tinotenda kuti ava ndo makumbi ani asekuru amado.
saka vamwe vanga vasingazivi sekuru Amadu ndosekuru Amadu. Zvizhinji zvinotevera nedare ramaona muda vanenge vachida kuzoona ngavazotarisa dare iri kuti riri kupera papi. Asi handina zvakawanda zvandichataurira. Tinotenda pakanaka. Ndiri kumira nerinotevera itanisi. Maita basa sekuru tinotenda. Muri Zimbabwe chiri muri sakasaka chinozvinzwira handigone kubvisa kana kuwedzera pane zvanga zvichitaurwa nasekuru Amadu, asi zvatanzwa mudare iro ndezvekuti mukati memhuri panewo weukamawo vari kunzi ivo vane zvavari kuitawo zviri kukonzeresa kuti vanhu vange vachizongoparara kana kufa zvisina tsaro kana zvanga zvichingotaurwa nasekuru Amadu. Zvakare pane zvimwe zvabuda mudare rekuti mukati memhuri iyi vari kufa vacho kutaura kunoku nhumbi dzevanhu vatatu hadzisati dzagoiwa. Ipapo kana nemiwo muri Zimbabwe patori nequestion mark kuti sei vanhu vazosvika nhasi munhu achifa nhumbi toziva kuti dzinogovewa asi hanzi dzichiri dzakangosungwa mumabhegi hapana chati chagovewa. Zvakare tanzwa futi kuti mukati memusha mamai ava vari kusangana nedambudziko rekuti vanhu vari kungofa vachiparara vatori nemwana wavo akasvika pakuchekerana nawo ukama, mwana vari kunzi ari kupenga. Saka ndo matambudziko ari kusangana namai ava vakazoti vauye kunoku. Saka isi pari zvino muri Zimbabwe tamira kuti tidzoke zvakare tinyatsonzwa dare richisvika pakupenderwa nasekuru Amadu nekuti ranzi veukama ivavo ikoko kwakarorwa amai ava mudzinza rakarorwa amai ndokune munhu ari kuita zvaari kuita. Sekuru vati aiwa musazvinetse ndichapedzerana naye. Avabvunza akati sekuru zvino munhu achagona here kusvika pano? Sekuru akati aiwa ndodzandinotoda idzodzo, iye anosvita anogona iye ndotoda kuti asvike pano. Saka muri Zimbabwe tichazodzoka pano tichikupai nyaya ichinyatsosvika pakupenderwa ichivharwa tinyatsoona kuti uyu ari kuita zvinhu zvake uyu ada kusvika upi nenyaya yake nekuti kaiwa anzi akasvitsa shoko akati aiwa ndinokudai masanza namai aiwa ini ndakaramba ndikati handisi kuda asi munhu ane nyaya yake ndiye hanzi nasekuru ari kukonzeresa kuti nyangwe nevana vasikana vacho asara wacho aripo kumurume haasi kugara anorota achisangana nemurume zviri kukonzereswa neukama iye. Saka ndo nyaya tanga tinayo kunoku, ndiro dare ranga richipandwa nasekuru Amadu muri Zimbabwe. Rekei ndikutende nekuona chirongwa chedu ngatidzifambire. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Zvakare sekuru Amadu vataura kuti aiwa pane rinonzi dare vapadzidziso ndikuti toziva kuti vamwenyu munozonge makuti ndadyirwa mari yangu handa kunzwisisa. Ati sekuru aiwa tinenge tichiita stage by stage tichikurukura nemi vazukuru zvamusina kunzwisisa. Aiwa namba dzasekuru Amadu ndidzo dziri pascreen ipapo unogona kubatana sekuru Amadu una dambudziko rawinaro rakuda kubatsirwa naro, namba dzavo dziri pascreen offer wabata kuti sekuru ndibatsirewo. Ndinokutendai muri Zimbabwe, chisarai zvakanaka. Handini wenyu Sokostina.